Ila tete. Tete inini munhu wenyani mbofunga achauya iyi. Kana izvezvi sutu asati atenga. Haana kana chaanacho izvezvi. Apa tese muone pane time. Tete zvinhu zvacho ka. Hey, kumunhu wauri arifuna kurongeka ndiani? Nekuongo chiri kupi izvezvi? Aiwa, pindura mubvunzo wangu. Munhu wauri kuti haana kurongeka ndiani? Nachitotaurana tete pamusoro pako. Kundiita sei? Sutu wangu usina kutenga. Apa una pane time. Asi unozama ndikutaura. Kuamba kwezvinhu ndokushata kwezvinhu. Izvo zviwa kutanga kuti isapressure kwahama dzako kutaura kuti inini handina kurongeka. Patinozoona na uso chinoichi. Songo chidenditsei. Aiwa, unofanira kundirwirawo uchivheta. Unosaparetika chakanaka ndo pano utanga usunga tumhepo seizvo so. Ha? Apa nachiona foni yako wangu usingadei rongo chimboite. Unoziva zvaitika ndiri mutauni. Muzanda ngoti mawe. Nemwecho. And CND fashion. Ndazohodha ari masutu uri kuona. Ndarisawo. Uri kuona sutu iyi. Kana muchato unombanya tofamba zvakanaka. Ai, idzi ndeye maroro bedzi, ndeye maroro. Waiona sei? Ka 6 bhati uri baba. Uri kuona iyi manje. Panonzi ritsambo mukwasi. Ndobva mira ndiri kudzoka. Ndomhanya nopfeka chi? Iyi. Uri kuiona? Icomplete. Koita iyi. Dzakachowanda? Icomplete full. Uri kuiona? Sasa ndari tinyatsodzoka, tinyatsopinda musquare. Imwe yacho. Icomplete full. Uri kuzviona? Aiwa. Apo wamuri kwashakarongeka manje apo. Pari kunzi maturira ndiro. Mira ndiri kudzoka. Ndinoda kuchinja. Ndodzokera futi. Pari kunzi matekenya ndepo. Ndodzokera. Ndinorowa imwe. CMD fashion. Yatonzwa kunzi vanzi wariko kwekwe. Vanayo gweru. Vane imwe brand. Chinoi variko. Mutare makomoyo. Variko zvikari. Harare. Ibvubvuzi. Yakarongeka nayo. Aiwa, apa ndapinda. Ndapinda. Afanike ke blue ako manje. Ndachazozwa hana yangu iri pazero ndikati aiwa apa ndichikorwa. Ngoti mkwasha ngapindwe. Tepi apa apari munyaya. Ndakutaura chokwadi. Munyaya apa ndiri kuenda noita munyaya ndega. Ndiri kutaurira. Aiwa apa chinongeka mana ndione kuti ndimhanye kunoona kuti mukomana anga achidzora uyu. Zvaita. Apa ndatenga nekabhorota. Aiwa. Unobva wanyatsonzwa kuti paita zvemukwasha. Aiwa, rega ndofanira kuti ndodzoti kuti auya mukwasha wewe. Asi usiyane nenyaya yekuti nyaya dzedu idzi unotanga wabvunzwa inini. Unosenda message baby. Are you okay? Kuti ngomhanya kuti handifungi kuti anouya. Zvakadai. Unenge wada kusumudza mhepo. Ana teta vanenge vakutaura kuti takaziona. Asi very wrong that. Asi very wrong that. Aiwa, makarongeka dzidzori kana. Natitange. Aiwa. Ini ndo special one. Aiwa special. Zvekuti mudhara wako panonzi masutu. Ndamutengera 15. Ndikuda kutaurira. Masutu ekanditengera pa $20. 20? Sutu chacho. Iyo kai, quality yacho tarisa. Very quality full. Iyo inofanira kutonzi 10 years guarantee because ndaiona kuti Aiwa, wamukwasha chaicho unanga. CMD fashion. CMD to the world. Uri kuzoona. Aiwa, shaita. Usakanganuka bhorota. Tinotofarisa zvibi. Saka unozonzi mukwasha pepe. Zvakaronga. Handichenda notrama matrousers acho. Kwa mudhara. Atisikwenda tese tichibva ndapaona ukakucha. Oi wangwadurwa smart reipapo. Ipapo.